bosi wako wakatouya pano akandibvunzisa chiro chakati kuri kwende mwana kwakanaka here ndikati andioni kuine dambudziko saka baba munini zvaikuteere unobude kutomore huchi hwaasina kana kumboise mukoko hwawo ndozvotinoita mudzinza medu izingarido chero dai baba ako anga aripo ndiye ari kutondituma izvozvo zvose mauro ndakazoita kuti ndiyeko kutora baba munini baba ako ndo anga ari kundituma saka baba ako anga akundinetsa zvekuti mwana kuti aipasi chikoro torara naye Uyu lo wakatoenda akagumira form 2 ngenyaya yekuti ndakanga ndisina nepekubata. Saka imutoro kuti kumashure kwese kana anyari pabacho omuri kuarota imini. Nguva yese kubva paakamire sikuru makadini kunga makamutora panoti izvozvi zvatone waifanira kudai kupinda form 4. Iye akasire paform 2. Zvakatongoshaishika ngone. Vanzi vakatongoshaishika zveshuwa paona kuti akuzosvikana kutoterwa kuhopeka. Zvakatoshaishika. Sanenda kuchito mutorawo. Ndiyo baba munini ako ayasvitswe pano ndi mwari akapesere kuye kuno kudzara ndicharorwa ndisati ndatombobare iwewe ba. Mwakadiko baba munini. Ndinofara hangu mwana kana uchifarawo. Aiwa tafara kukuziwa izvi. Aiwa fara zvako mwana. Ndiyo baba uye pano ino ane nyaya yanyi nayo. Chireka kupere nyaya yayo uizwe kuti yakamira sei uye waifarira here nyaya iyi. Taurai baba munini mwanazo. Mwana lo zvonona ndauya kudai ndauya kuti ndikutore nekuti pane zvanga zviri kuitikawo kuside kwedu baba wako ari kudzoka achiti muri kusiya mwana muri kufungira ndazvona saka ndinenda ndati ndikutore toenda newe kumondoro toenda kugara newe vanditaurira kuti vangu vakushanda uye zvangu vasina kupedzisa chii chikoro chako zvakanaka saka ndinoenda kuchikutora wodi uzopedzisa chikoro chako zvakanaka uri kokumbaro
Saka apa wangu asku wangu andi pota kuti nana wangu zando dawa na niwe zare sandi tu zaidi iwe wacho tuchungu yende irika na zaka mira sisi wangu ina kwa wangu rusani. Alright saka apa zali cha chida mami ndizo kuti nchataka ndata ora na maya wandu kushanya na boss wangu. Kuti ndo wapo ka period kuti watsvaga umwe mukana. Aiwa ndizvo chaizvo zvingoti kuti patai shanda this after hapana chaita ibrosha ndazvakanaka. Asa ava munhu anga asinganise saka ndochimuye neko zvakanaka. Alright. Utsvaga umwe mukana kana pakaitawo imonth ndichimboshanda chitsvaga umwe mukana ndanga ndingamuona. Alright. Saka zvichaita hapo ndezvekuti ndomuchandipurisa apa mari yacho ndauya mashop anga achavhara vhara. Ndosaka maona ndasvika maoko. Tita kuchienda pashop. Totenga tengawo zvokutodzoka nazvo then tobva tazokusira mari basi kana wakuya muzofona ndozokumirira kurenga. Aiwa peno wamunhu mukuru wozvisarudzira kuti wazvipire kuti uende nababa munako woenda aiwa ndakasununguka ndingatadza here kuda kuti upedzise chikoro chako waindodemba uchindochema kuti mama one chikoro ndasiri muroni saka baba munini ndinotenda mochengete mwana zvakanaka aiwa totomuchengeta zvakanaka zvinozodadisawo ndode kudaidzirwe muchato iyi handiti ndozvandinokurudzira ndafara fani pamati ari kugona chikoro aiwa uri kugona chiro chimwe chomari papasina inapana kwendinoenda ndiye wakutondichengeta kwangu ndatoshaishaishawo semhuri kwaona kuti akuzoronwa honzi dai dai zvinhu zvinonyatsosvika saka hazi babako ndiwo ari kuuye kuhope kwa baba munini achiti mwana ngauyepi kumusha saka imumwe akuchienda kumusha iyo uchindoona mata omuriyo muchindodi asanga gonandi perekedza hangu handizi kuti mashop ekunova ari padhuze akakamera mautobva maenda here amuchagarudzi dzibike aiwa kana achagare aiwa saka regai ndinongudisa hangu kusvikapo lowo chizotofonera bhosi wakuti ndikusvika kuitira kuti wotengerwe zvirozvo zvatahodzoka wochizorumba ina ndichamusvitsi kure ndondomutendedzisa Angwa yanga yareba. Yanga yareba. Zvishuwa vanhu vanokura. Anhu akura kani pete zvekumbotamba hona iyi. Dai kwanga kuri kuti ungode kurumba. Ungadai ane kasuku. Handiti ka. Aiwa. Ah, zvipande chokwadi. Parapa pari right ari we uri sei? Ni right. Ndima dai kuti tsika. Ndatoti regai ndiuyi. Ndati mai unowane mhuri asikati. Handisati ndakambozviona vanhu. Nguva yemakandipa ndichitsvake chinyi musikati. Ino musikana pandakachizomona ndikati nowe wasununguka hako kudini kuenda ndikati kuti ndiregere kuye kutenda munozofunga kuti asi handizi kuzvifarira asi vakati aya ndinondotenda nenguva yemakadini yemakandipa kuti nditsvakewo munhu unosare pai pabasa aiwa ini ndinotenda hangu anhuwe makabanditire zvakanaka daipo funudzira kuti muchamupe mari here loo mwedzi wangu uchiri pakati ndakatozwa musikana kuti mhai ndakutomusiyira henyukai kamare kangi kuti yebhazi ndakange ndakadini ndakapuwa ndatopuwe mari yese ndikati wapuwe mwedzi wese wangopedza here mwedzi akati aiwa ndinotenda ngepetakashandapo takashanda zvakadini zvakanaka saka pendaona mauya pandatiyowe mwana uyu wakachiita zvekudini mai anongowadini ateere pano aiwa kuti mwauye kutenda ini mashandiro emakaita nemusikana nekutotoo nyaya yendakazwa ngemwana kuti ndaakuenda baba munini ati zvakati ndikati rekai ndisvike ndizwe kuti imi baba munini nyaya makaona zvakajeka here kuti adini aende nemwana samhu makore takandokura nemutechiyo tindoziye chii history yenyu saka pandakatoshandisika mwana wati aka baba munini baba yekumusha kwedio adini ati kwaitoende kumusha kwangu saka ndati ndizwisise kuti zvino maona zvakanatsa kudini kuringana hazvo here kuti mwana adini aende kumusha ini nhangu ipopa pandizoziva mairimi asi ndandoona hangu sekuti chendanyenye kufarirapo chandati mwana aende nyaya yekuti ataona zvokuti mwana todo kuti adini aende kuchikoro paakagumira kutangire papi ipopo ini ndochizvitarisa kuti zera raane mwana kuti zvandomushatira sezva angori neofoni unogone kuzongondibata achitaura kuti mama kuno kwakusundidini hakusi kundiitire zvakanaka ndosaka ndangoti ngaaende kuti paine chinozoshatawo amberi handizosi ko iwo pekuti kusikurupo akadini kuchindoti hake semwana wandokurira hake kuno ochitobhadhare fizi yomwana aripi ari panzvimbo iwo matauriro anoita baba munini acho anoti hazii ndiri kurota mukomangu achititorai mwana auye pai paumba andimurikozi saka ndakazotoona kuti zvinozotokonzeresa kuti mwana wacho ndikandoti mangwana unozoone chaanoona ana asikana unomuka pano mimba yakati tugu kuchade kutaurira nababa munini acho yekuti ndozvauno
kana kuti mwana unozogone kurwara uibukuru oti takatoti babacho akati saka ndakanoti ngaidini ngaende ndozvinakandozvi ndime enyu ana sekuru mamakataurira handzvadzi dzenyu semunhu unomusha ana sekuru aindoti dzine honde ana sekuru ndakatoataurira handzvadzi dzangu dzadzakatombozvitaura kumashure kuti ah kumusha kwako kuonororwa kwaikwakongouriyo mhondo tinokuziya kwakanga kwakati tsvukiri wadii kutaura naana babacho akasareyo kuti mwana unode kuende pi kuchikoro indikati zvaungandoda hezve kumusha kwepi kwaanhu inokaendesa nazvo saka penda kandoataura akati aiwa tinotenda tete siyai munhu adini aende aiwa kuti zvakadaro zvakanaka mai ando zvakatoita ino mai unohwe ndamudziko richipongere musikana wakabve kuya asati oziye maorders masales acho kuti zvinofamba sei saka ndoda kutomboite wikire serindoi ndichitomanaja ndiripo nzvimbo azvi zvinhangu ndandamuchifare kovhura ndimbodarika ndichiona mai low saka ini ndipo ndichadini ba handichamiri ndichione kuti ndofambise basa akaitawo at least wiki nehafu haunenge adini achangamukaa kuziya ehoha ndizvozvo maiwo maita mwandidongorera aiwa zvakanaka ndichatomufonera nditi lo bosi wako uye akandidongorera chitenda panditika zvakanaka maiwo handichagari pano anditika ibudisei hino izvozvi zvindandosara ndega pamusapa pamai chenai apa ndobva ndatobudire kusei hora kunobhoye kutenderera ho kunobhowa hora ndiye lo ana ndichitaura lo uyu ndiye mukadzi wangu ndiye zvatova mhandara zvelo kutoenzana nekutore mabati mushatinyeperoti anaiwo araro sikana baba vanhu ndingaita zvinhu zvakadaro here nhaye mai mwana zvinoitika nguva ino here unogara nai takataura here tichapinda chi muhama mune dzimwe hama tichipinda tiinaye wangabva wazongosapota here zvinhu zvakaita sekudaro saka ndonyaya yacho iripo no Ngova kutozviisa zvewaiti musoro uda kutozvibaya musoro enda urofungana nezvenyaya chokwadi chiripo ndechekuti zvounoonaka zvandakakutaura zvive ndezvinotoitwa unofanira kutotanga taita bonde ndisongokona vamwe vesaa maakaunti ndichichiva nemabasa anoyemurika handiti wanengwaka wakatotanga kutoita ndozvetinoita pachivanhu ndozvedzinza ndozvedzinza rekwedu kuti ndikutaurire paya paina gulezi wayo vaigona usazvinzwisisa zvakanaka andavapabata zvo because kuti usvike pouri apa ka inhaya yekutoti uri kudhileya wazvona ukangobvuma totopinda umba totodi towaka bonde rakasimba zvinokada kuramba izvozvo kuno kumhondoro kuenda kwamutare ungakusvika here netsoka handikwanisi kupa mari yebhazi bhozi pane zviri kuitira sa ndiri kudaro asi kana wakashingako unenge wakuenda kwamutare netsoka kubva kuno kumhondoro saka uri kupedza nguva anditi saka ngatingosimuke todi topinda umba towaka bonde redu rakasimba charo charo ndozvetiri kuti nezvedzinza urinzwa pendirikutaura ndezvedzinza handisi ndakatangawo nazvo bane ini pandakatozvinzwawoka ndakatomboda kutombozvishora but ndakazonatsa kutoona kuti chii
nanatsa kutoona kuti ipapo papo upenyu hwangu hwangu usikufamba mushi pandakazviita upenyu hwatofamba zvakanaka zvinhu zvatojeka urozviziva hoziva ukaita zvokutamba ukaramba uchatambura ndezvedzinza zvisikana zvangu inini asikana zvangu pazvona ndezvedzinza zvakatoitwawo zvikaitwa nevakumashure takutopedza nguva musikana ro chisimuka to tiita zvokufambira zvakanaka simuka mbomira feel free simuka mbomira uyapa mbira uyapa unza maoko nditasa maso bozi misa musoro zvakanaka soro kabhinda chitasa ministry andona nditasa maso umu apa ona chitsenze ndiri kuti inini zvida kuwaka bonde rakasimba izvo zvifamba handiti wawirani nazvo chambaitwa tivake bonde rakasimba zvoti zvinhu zvifambe ndezvedzinza zvisizina zvangu ini hakufambira chiinyi kwevalo chaonaya kuti garei mukona ivo ndinongo kudedza uri muzvikona chii chauri uchirumba kushupa ipanapa iwo chiinyi ava munhu akadarwa ngemhepo chiinyiko ndakumbura hangu manyini ndokumbura hangu kana mari yebhazi yekuti ndidzoke hangu mari yebhazi wakazoti zvawakadedzerwa ndibaba vako hazvizi kubudirira pa kuda kuzovamba uchinyepa ha kufambei anditira anhu akuru tira tichironga kuti mari dzacho dzinode kuzikwa tibatanidze kuti zvidai nekudai so munhu unongoamba nekwenda kusukure uri atitatita nditenge nebhutsi neyunifomu dzacho e chiinyiko hausununguki ngei chicho usingakwanisi kunditaurira chonotanga usingakwanisi usununguka kunditaurira kuti mai yechi panapa ndosangana nezvakadai nezvakadai ende chicho ungasangana nenazvo panapa e asi wakuteerana nemhepo dzako dzavakabva nadzo kwakumba kwaana sekuru ako e waakudarwa manje nezviro zvako zvaikushandisa kwaana sa ungatadze kusununguka unditaura inditi mukadzi madaizi ei pane yababa ako ndichataura ndozvouri kuita pana uswere muzvikoni uchiswere chigunu kuna chasara chana vamwe poizon akarara igogare dzakona ipa chiri kushuka chii kutakazoutara iiemubereko ako pana chii chiri kutambuka bakejiyo kupe mari yebhazi woite zvezvourude kuikuita uri munhu mukutitaura pachikumanikidza uchinoti muye mushonga pano akatipira zvogare nemunhu anonge akatipindipindi unga munhu akabatwaretwaruse mhepo ndongozvida ha uye gare ite mubomu yauti tsvairire mbamundoni mama zvakaoma chii mwanangu zvakaoma wazoti nekabhegi turi chiiaziozvekunaiinoozvitarisira andiriba munaka avisisa basa madaizi aya akati uya uende kuchi kuchikoro ndagara nhunzi one tsvai hapana chabuda hapana chataurwa zekuti zvakamira sei unodai bamunina akutangurira nyaya yekutoti ngatiratisende kuti uone kupasa chikoro because ina ndikabhadhariri munhu school fees ndisina kurarana neiwewe ndozivo kuti hapana chinobuda ba kumberi ndakamboramba mama achinditi ino ukaramba hapana mari hapana chendinobvisa achinipaini mari ndidzokerepi ndidzokere kuna mama wangu akati ini mari handina kana uchitokwanisa ungatodzoka netsoka kana uchitodzoka kuna mai wako yowe kwakugara kuda kudai mwedzi wechitu ndione zvakangonyarara warungoramba wachinetsa kusvikira baba munini akazotondibata yowe saka wakatomorwe uchi ndibaba muninaya zvakauma mama saka usi ndakambosingirira pandakatozoona kuti regai nditoona kuti ndodii maiwe ndopa ndakazopiwawo mari yekuti ndizotouye kumba kwa bhotsi wako wakatouya pano akandibvunzisa chirocho akati kuri kwende mwana kwakanaka here ndikati andione kuine dambudziko saka baba munini zvaaikuti here unobude kutomore huchi hwaasina kana kumboise mukoko hwawo ndiye kwazi ndozvetinoita mudzinza medu izinza redochero dai baba ako anga aripo ndiye ari kutondituma izvozvo zvose maure ndakazoita kuti ndiyeko kutora baba baba ako ndoanga ari kundituma saka baba ako anga akundinetsa zvokuti mwana kuti apasi chikoro torara naye saka maiwe ino mwana wanguga don't worry baba munini ako huchi hwaabura hwemukoko husiri wavo kundoti kusvike mukoko wakaturikwe mumuti munhu kwautobure nyuchi unorumwa ndidzo chete
nyuchi ndo dzichamutere kumba kwake. Zvetoite pano bate background. Ndirikwenda kuna nasekuru kumba kwe handadzi yangu. Andipa anogara uno wakunyanzwa pazia. Tinokwire basi. Uno kubvisira nemari. Zvese zvakakuita ne damage uchati panditi wakuita mukadzi kuti ndiye mukadzi wako. Hambai mwanangu. Famba tiende. Tinopedzerana izvizvi ndotoite kwana sekuru. Ndo ataure nyese kuti baba mina azotobure huti. Hanga buri mukokosi wa.